Chiuya, Shewonekwe. This is guys for the people. So today we are in Musana. Musana is under Bindura. It is under Jinebuti. How to see you? Come Musana, guys. Come Musana for the people. Sagam. And this time kula dzaipa tukisa imba exactly because pataka pamboja so approved but anyway it's so good. Maybe tomorrow we'll show you tapa nzvimbo some people avasati vasvika paground tikabva kumusha. This is our plan but tikazotambirwa nebrother yevaridzi vepastand ndio yakatitambira but tiri zvakanaka guys. Chemai oneni chemai netariro kweNissoso Benzonzo yakaita munhikwi tichibva kumusha uko vanhu vaMwari. Actually yakatanga kuita munhikwi tichinda tikapedza vhiki rese tichizama kuti tiite kuti inge iri paposition yakanaka. Unfortunately taizama kugunga kumbogadzisa zvinhu zvatisingaoni kuti zvazosvikawo kuda kwokuti timbota madiagnosis akasiyana siyana. Saka I'm not so sure kuti ichaita here kana kuti haiti because haichamuki. Takabva nayo tichimonanaira sana washi akabva kumusha. Saka ni zvatozotorera nguva kuti tinge tiona kuti toita sei kuti tinge tichinda kubasa. Right now as we are speaking tazotoshandisa makombi kati Washington we cannot let go of our green job nekuda kuti mota yafa. Zvatakuita takukwira makombi wechikwira kombi kwauri ndokwira kombi then the other guys vatauya navo tikatikwira makombi. Sekuru Ben vari muzhira kutouya kubva kumba kwavanga vakainda. Saka ni ndo zviripo izvezvo. So I think tichamboshandisa hangu makombi for the next few coming weeks or months. I don't know kuti how long is it gonna take me kuti ndinge ndichinge ndichikwanisa kufamba maybe neKweNissoso kana kuti Mwari vandiblessa neimwe mota in future. I don't know. Saka ndo zvipo izvezvo inangu kuno kwasarambo kusvika. Saka ni ndo direction yatashandiswa nayo. Saka tisikuti kune imwe direction yakuti hakuna but ndo kwatiri kunoko. Aya muri kuona apa matori makwari stones ara. Taura Washington is here. Washington anowanza kuuya pa toita zvemasetting out izvi maplan nekurarana kuti imba inoenda papi ndo maspecialization ake iwayo nekuti isusu tinogona kufungwa kuti imba inogona kutoya pandakamira ipo pano but iye semunhu wakastada zvinhu izvi anosvika achitokudza kuti hapatendeki nemutemo hazviitiwo tokuudzai zvose. Mangwana masirase right nhasi tiri kwatiri kwamataurwa kwekwe. Musana. Another plan agara up at 384 square meters. So ground tutarisa tamukiba hivi. Nawaila ndofunga wanangwadi wakwanzoona mukana kusvika paground kuti tuone sana kuti imba inogara papi. So iwo initially vanga vakapropose kuti imba inoya pafront nechichichi but azoona kuti pane mapower line nemamwe maconsiderations ataitoa akawanda wanatona kuti no pamamatema miti paigona kusava ipo chaipo. Saka tazowana pamwe patinoona sekuti ndo pangaizoita zvakanaka. So tichazonge takuasesa nemuridzi weground toita final resolution yekuti zveshuwa here ndipava pachaenda amba. Lucky enough papasati patengewo mamaterials akawanda akaita semabricks river sand nemazi ma3/4. Saka matombo akambonedza zuro pane imwe potential client handisi kuti ticharamba tinayo kwati kwete pamaterms aitaugwa achoni. Mumwe akati ndeerodi mumwe akati ndeyakati but ma3/4 stones ndo anenge achitongodiwa zvawo. Saka mumwe akati aya haiti amwe haiti. Saka I think ndo zviripo izvozvo. Aya matype emastones ndo atoshandisa pamaslab pafooting ndo atitaura kuti ndo atinoda akadai also tasei ndo atinotaura aya kuti ndo atiri guys for the people dini uyo onayo guys. Wadonedza chihowa chipepa cheu hazvina basi. Morigona. Say guys of the people, now it's day 2. Tasvika kuno guys, it's not easy. Tasvika after a very long struggle. Tamukana 4 but right now kutakuwa tuta dzatokuma 5.
tiri kuno kwamusami ndatsva nezuva kusvika ndati mwari uyasata ndidongorera. Is not easy but zvichaita one step at a time. Ndamboda kuchema muzodzi ndida ndifonera baba kati baba mota yangu nyarara kana baba don't worry zvichaita kana baba ndotova nestress izvi ndotova muroad handisi kuti tosvika nguva yekwatiri kuinda ndavonyera nehanda rwadziwa nhasi ndopa ndanyatsa kugwadza kusvika pekupesera but anyway it's okay tasvika da kutenda brother yevanhu vepanapa vatibatsira zvisingaiti because vazotimirira kudomboshava because hatisingazive kuti from there tichafamba sei nemukwende yedu tatine mukwende guys kwete mbijana tabuda yedu mari dzakawanda but hazvina mhaka tasvika kusite then kwamuri kuona guys like I told you last time da kutanga ndavhara pane zita remunhu because tesikati kuti muone mazita evanhu vanhu tinovakira thingi mukazvitarisa iko zvino izvi havadi kuzikamwa kuti ndiani which is nice which is fine because I protect privacy yemaclients angu imba iyoyi saka ndavhara zita so that muione ndo imba yatiri kuita iyo sekubvera ngada zvinhu zvavo ndikuti torai zvinhu zvenyu. As you all know, yesterday I was complaining kuti oh my god I was so tired because mota yangu yakaita mpimbidi wati Washington ndiye akaswera ane mota yangu achimiramira mbonotsvaga zvimwe zvaidzi ngaatsvage saka ni nhasi tazoenda futi makuseiseni nemota yani iyoyo zvakare nawo achikuti maybe vambozama kupesa kuigadzira kuitira kuti ndikwanise guys this job redu haridi nemabhasi handi kunyeberai ndinobuda makuseiseni 5 nendabuda kudzoka macho mumba machone because obviously satime yandee ndiri kunoku unevatendera kuti kunzvimbo 4 dziri different kudzoka na10 dzeusiku ina ndinotya handizozvigoni saka ndindoba tiri kuzama kuti zvoni mota idai yangoita we are praying in the name of Jesus. Anyway, one step at a time, zvichaita tichatenga hombeo in the name of Jesus. We prophesy and declare. So Washington nhasi dautenda Noshi and my brother akada tobuda nemota yake kana tomfora ngati Noshi nombro kuti chi ndishandise mota yako taita emergency yedu yatoda kuiti tiite saka uya kuno kuna muno matorowa mapega ari kutagwa na kuzibheni mapega angu ariwe ari mukati amunozviona yese iyi kwatiri kufamba kwese kwamuri kuona uku marohwa mese imba yese yatiri kufamba iyi kana isati yapamusoro guys haioneki imba yese yamuri kuona iyi kwapa papa kupfurira ndepe yapo apa kutsvaga uyu saka iri kubva yakona nepanapa ndizvo imba iyi iri kuenda nekusaidhi kokoko so yakuno ndokona hamukuzviona saka ni imba inoihombe ndo yakuno yaitwa zuva rese ranhasi kona yedu. So I'm assuming right now takatarisa maseptic tank yedu ndoko achanga ari nemasokaway this side randakatarisa iri ndokuchanga kwaanenge ari kokokokoko kusaidhi uko handiti kana saka backyard yedu yese ayo pane mameters akati wandeiwo zvinotipa chance yekuti every akada kuzita zvaanoda kuita ikokoko kana jirawo kana chii rinowana space yekupinda nayo kudai but maseptic sokaway yedu achasaidhi miri because matoilet yedu mazhinji akuti akadaiwo so and also slope yedu iri kusaidhi ukoko touya handei watarwako izuva rese ringoita setting out guys handikatoya kuno kwarohwa kwese kuno kwatiri kutaura todai toya kuno handei so ukatarisa kwatabva uko pamwe kuchaoneki ndichiri kunamata kudera kuti mota yangu iite because taifanira kunge taenda kwamazare kwatakasiyira panzira kuya our client kuti chidzoka mupedzise irufiwe iplastiwe nekuisa mafloors nekuzisa matiles amunozviona hapana kumira mushe ndopo ndoitirwawo mashura nani so benzi yangu yondiitirawo zvandisingahwisisi apa pamabasa achida kuitirwa cross country munozviona manje because kunhu kwandaifanira kunge pamwe ndamuka na 4 ndatosvika kudhara ndatobva ndatoenda kumwe ndatobva zviri kundidelaya because handina mota amunozviona handisi kukomplena kwamuri ndingota kusaidhi kwangu nemaclients angu anenge achiti sheroniko zviri kufamba sei maybe unaenda kuina ndiri kushandisa mabhazi anononoka amunozviona for the past 3 days ndopandakahwa kuti chibasa ichika hachidi mabhazi ndoda kuti ashuwa hachitombodi kana mabhazi zvachose so we are praying in the name of Jesus kuti zviite next year nezita raJesu I prophesy and I declare ndinge ndaane mota huru in the name of Jesus ndachifila gore rino
hamuzviona manje. And also nekuwanda kwemacontracts edu atinawo, I think kwakudawo mota zihombe, and also nezvinhu zvedu zvatete tinazvo zvine zvichiramba zvichiwanda, but tinoziva kuti zvinoita. Guys, I want to thank my parents as well. Nezuro ndanga ndato down and out, because ndikafunga kwende ndichifamba naye ndichitunduru tiri mutaundi. And also neguys vatakana pana pakashandwa zingai tida kuvatenda vakomana veso vatakafamba navo nezuro tikasvika tasvika zvakanaka. Mana baba akatonditi aiwa zvinoita inguva asi zvinoita usazonyanya kufunganya kuti pamwe why zviri kuitika kwandiri zvichidaiwo soko. Saka ndangovatenda because spirit yangu yakabva yasimukira kudai. Even nguva yekuedita mavideo ndasina because ndandine stress kuti ndozvifambisa sei kuti ndinde kumabasa. But you know what, ndoda kutenda Mwari vakaita kuti nyangwe mota isingafambi basa ngaripa. Imagine kuti right now hatina mota but tiri pasite, but ana mota asi pasite tiripo. Vane matenda varikukwadzira mabhodhi ayo ndekuzo I think asikazopita nemota nhasi. Aiwa. Ndabungangesa. Right. Chinhu zvavo vana waya takatonotenga zvimwe zvimbare nezuro. Ndosaka takasita cross country boss takati takafamba. So I think uko ndo manovata uko. Saka musi kuonekwa obviously ndo manota matenda ndo ari pasi amukuona blue ayo. Saka kumberi kune magumbezi awo wati then gasi rawo boys kamugoti yatododo. Maplates wati zvese zviri kokoko. Manje ana kuwandisa maplates asina kunogera. Aribo. 45 kama plate. I6 Mapoto mangani? I6? Mapoto yepa. Unozi mapedze Maji. Maplates. Maplate hapana ita mamwe anjeka wa madoma asina. Kuti mukunozo wanzana. So anyway, ndo zvavo izvi.